pamusoro machinda pamusoro ishe tinaisha anokaona ari kana muchizoenda ine kunoenda seizvozvo mungangoti pamusoro ebedzi moyo hatichanzwisi kuti makuti pamusoro mambo pamusoro ishe pamusoro makorokota inini ndinoitwawo clifford kufa ndiri chairman wevillage 1A murumsel wadi 31 nyaya yatauyawo nayo tatiti batsirwe nechikonzero chekuti tiri muwadi 31 musha wedu wakaita sekunge uri pakati nepakati pabhodha saka maservices atiri kuita tiri kuti kuwadi 31 tinenge tichishandira wadi 31 wadi 28 tinenge tiine mamwe madevelopments ari kuitika munharaunda yewadi 28 tinenge tichisungirwa futi kuti tinge tichiparticipate. Saka taona zvaakunge zviri kutiomera semusha kuti kutakutsva. Saka tine tauyawo sechikumbiro kuna mambo kuti tibatsirwewo kuti tingaita sei mashandiro nekupohwa nzira kuti dai madai ngakoti ndo nyaya yatauya nayo semusha. Hamuna kupedza mukati moda kupuhwa mashandiro amungaiti kuti muri kutoshanda mashandiro magariro amakaita muri kutoshanda saka imi munofanira kubuda kutaura zvamuri kuda kozi mungangoti vatitaridze mashandiro atingaite muchitoshanda pamwe kutsanangura kunogona chipotsika asi nyaya iripo ndeyekuti hatingauyi kuti tauya kuti tiite zvatinoti izvozvo zvatida kushanda asi kuda kubatsirwa samambo ndo waridzimwe nzvimbo ndo waridzimwe mawadhi atiri kugara. Ndamuza muta kuti mimi tikakubatsirwa nhau yemadevelopment kune madevelopment ari kuitika kuwadi 31 kushanda kuita madevelopment ari kuitika kuwadi 28 ndeapi ari kukubata imimi ari kukudzvanyirirai kushanda kwamuri kuita because madevelopment anosiyana siyana chida kune vana kune zvikoro vana wenyu vanayo kuzvikoro zvekuno pane development yauti wapachikoro panoshanda mwana wenyu inogona kubatai so hatizivi development yamuri yazotaura iri kukubatai pamatimu mairi vaya ndeipi iri kunyanya kuti muti muri kusungirirwa maningi jekesai semuinzaniso watinawo ndewekuti kuwadi 31 kunenge kuchidiwa zvingave zviri zvemari kungava ari mabasa kungave kuri kumacontributions anenge achidiwa tinenge tichienda ikoko tozoti kunokuwo kuwadi 28 tinenge tine mamwe madevelopment akafanira ekuti muzvikoro munenge muine mamwe mabasa anenge achida kunzi tiite saka mabasa avayo netabatanidza vatauya navo kuti tibatsirwewo kuti tingashandisa. vana venyu kuzvikoro vanoenda chikoro chipi? Vana vedu vanouya kuchikora vamwe vanoenda ndingakuti vazhinji vacho vanouya kuzvikora. ko chipatara munoshandisa chekuti chipatara chinoshandisa vana makanda chandiri kubvunzira ndechekuti kune kuromsiri kune chipatara chiriko nzvimbo kune zvikoro futi zviripo kunoku futi kune chikoro chiriko chinoti chigora
Zambuku Mukamba kune clinic futi same kune Mukamba ine clinic no saka padamudzo pachibvunzo kuti paranyanya kubata developments ndiye kushandisa zvinhu zvakaita sezvipatara nezvikoro kana kuti pane zvimwe zvisiri izvozvo kuti pakuru ndingati zvikuru sei kuti tomboti pachigora panodiwa zvidhina anditi kuchidambo kunonzi chidamonyi kunodiwa zvidhina futi anditi kunzvimbo kunodiwa zvidhina mukiriniki kuMukamba kunodiwa futi zvidhina mukiriniki imimi nzvimbo yenyu yamuri imimi ndiye kuRomsey site kana makagara asi kuri nyore kuti muende kuchikoro nekuenda kuchipatara kuwadi 2020 ndo pamuri kutaura handiti saka muri kuchema imi kuti dai tashanda ku1 pazvinhu zviiri tisati tiwane kuti mungatipe kupi kwatingashandire mambo kuti tiri kushandira kuRomsey kuti tishandire uku zvamuri kutaura ndo zvandakubvunza kuti nyatsotaura kura ichidangwa chenyu kuti mimi muri kuti mukati hatigoni kumenchena kuti chakati asi zviri kubuda pachena kuti mimi muda kushanda ku1 asi ku1 kwacho ndokwatauda kubvunza kuti maida kushanda kuri sekusaidi kupi mwana kutaura pamusoro mambo isu tatise kuti sekuwadi 31 ndokune zizhinji zvatomanikidzwa kuti tingakuti chikiriniki nyangwe tisiko tinengonzi tiseko kusakana kuti zizhinji tisenze tiri 31 tichati chekundiro chedu saka chireva kuti vana venye chikoro vobvowandira kwati 31 tingangoti sekusekondari vazhinji vacho vanhu vari pachigora igora namba uri pachikora vandobatsire isusu chicheko chachataurwa pakutanga pamusoro emambo pamusoro ishe pamusoro makorokota esari munhu navakatenderedza isusu nyaya yatiri kuda uya kufambira panapa isusu kuno kuno kwatonyanya kupesa tiri kuchikoro kudhipi kunoku kuchida munyu tinonowanawo zvakabara mainputs ndozvo zvatonyanya kufambira uko ndokune vantu nozvomashozi chichi but zvizhinji zvatoenda kuno dhipi chikoro ndopane foundation yedu nechipatara ndokune foundation yedu kuno saka tinoda kuti dai tikanunurwawo kune zvezvidhina zvekuromsiri izvo mambo edu ari wachitimirira tese kuti tirerukirwo tifambire kudhuze kuno ndokwatinonyanya ita zvinhu zvendevelopment kuchikoro kunyanya nedhipi nemakiriniki maita zvakanaka ndozvotambokuita wamwenye wati handike sina wati kuda kuti chinge chiwandira kuwadi 31 now imi madzoka patatinyanya kubvunzira takanyibvunzira kuti development yamunyanya kubata inombowa yei muri kuti here masabhuku ekunoku kana kuti ishe wekunoku wari kukutorai wachikushandisai sevanhu vari kuno imi maa vanhu vekoko kana riri development iri kune basa rekunoku rinonangana nezvinodiwa kuti vana venyu vanowandira kuno semadhibhi kuno munganzi here mureganzwa uya mukupe dhibhi rinodhibha mombe dzenyu muchinzera munodhibha kudhibhi rekunzvimbe kwamusingadhibhisi so is another development ingangudaizwa kuti uyamite kuno kana muri kushandira kwamunowandira pavanhu venyu ndokwamunofanira kushanda muno kwamungati kana mutochema kuti pamunzvimbe ndokwatisinganye kuendera ikoko kuda pamwe zvingange zvaanutauri nokana mukati kuda kuwandira kunzvimbe imi muchiwandira kuno kune vana wenyu amen handinzwisa amwe pamundongondopamira kuti pajeke ndangodawo kutaura zveshuwa tiri kuwadi 31 ende ukoko tinotosungirwa kushanda ndishandai kuno kuwadi 28 tine chikoro nedhipi chikumbiro chedu chaichiri chekuti takanangana nemusha bedzi kwete kuti mubereki ndikaisa mwana wangu pachikoro ndinoita zvese zvinodiwa pachikoro inini panapa mwana wangu akadzidza kunzvimbe
takatobvisa 500 zvidhina kune mwana wangu. Saka chikumbiro chachiri chekuti dai taregawo kubatwa semusha tibatwe semunhu aisa mwana wake kune chimwe chikoro. Inini nditori chairman wechikoro pano pachikoro ndechibve kundepo ndichitotaura, asi handigoni kuzomusunga village kuti waimushande kuno, asi kuti ione mwana ari kubhadhara kuchikoro. Chikumbiro chedu ndo pachiri bedzi kungoti dai taita maindividuals kana iri development, nekuti kunzvimbo totonzi wakati nyaya iyi iri kutaurwa panapa tikaipatsanura muvhileji haripatsanuki. 3/4 yevana vanovepa vanova apa nditika semaapplies nemabooks vanga vanhu vari mu28 unowana mwana wake pamwe ari kuprovetia nditika, but kana project yasvika yemumaunogara unodi unoita. Saka panonetsa kupapatsanura kuti mwana wamasikana ini haasi pachikora, chinhu chaakuitika pachikora zvinonzi masikana acho usaparticipate ko as time goes palongurani kana ndava nevazukuru vachawaipa. Kuzvautaura rumaoka tikada kuvabhatira ndija ndimukatosenza mawa isi tiri wadi 25 isusu tiri kushanda chigora iyo development yese but tine zvapungu tine banda tinotoita ndechidukweni tinobhadhara zvekunotesa hatimbodaidzi weko but mimi kana muchita meetings zenyu pachikora munotomeshana kuti kuna Satana mbaimbai ngaitipowo zvakati makambozvinzwa here izvo hatisi ikoko mauya nefungo yakanaka pamusoro mambo ndofunga ini ndiri watungamirira vanhu vakatuma nhume yavo musi wechine pakaita meeting unga ndivakatuma ini ngakupindura handiti zvakapindurwa nemasabhuku ekumiruko zvizoita ini ndizotsinira hazvina kukugutsa kasara hasi mai yako amambo ndizoka asi wakabvuma ukati ezveni vanhu anera akakutaura masabhuku akakuudza kuti tina Satana mbaimbai pamira vari pamira saimune mamaradzo wanei imi kuti mubve vanonye vanobva apa village vanongapfira panapa kuti mwashandire pese apo matingashandirika maimboita sei chikoro icho chichitanga handiti takachitanga nananyika nemwe handiti neusho ndimainguza zvidhina ipapo village 1D zvidhina zvaiuya village 1D kupa mvura maingouya apa takurwadzai chii nhasi kuti muye pana mambo muwabvunze apa pese apa tabvira tiri tese muntaurei pachakurwadzai chii tena kuti kwese kuti abva tezvakanaka nhasi takuaka zati ndiye inonzi chiadmin ndiyakurwadzai iri admin nhasi kuti takuaka admin saka nohande kuna mambo ndikutobvunza nesi ndikaipirindinaliripo inini ndichidzoka ishe kumba nekubvunza kwatakaita musuya musi wechinanuya tiri pamiti takaenda ndikanopa feedback kumusha varume zvatataurirwa tataurirwa zvakati vanhu venyu kana vachinetsa uyai navo kupi kuno handika kana kuti iwewe masendeke chienda yamunowataura kuti chatiri kuda zvidhina papi pachikora handitika penge padaenda napo nemhinduro kwavari handiti takwanzana ndimunoziva zvezvi kuita pane vanhu vakaungana right tauri kutaura ndo zvakanzi zvidhina ngazviye kupi kuchikoro handika takataka kubvunzana futi kuti takataka kubvunzanazve ipapo kutadza kutourirana kuti wana wana kuda kudzoka kuya kuita zvedhina kune waipindura mapindo tikati right imimi matadza kuzwa zvatiri kutaura saka handei tese tinonzwa patsime nekuti vanhu vari kutaura zvezvidhina chikoro nekwamambo ndo vanhu vari kutaura zvezvidhina saka ndokwatinoenda tese nezvichemo zvedu ndosaka maona tauya pano nekuti nyaya yatiri kutaura tiri uko tikunotirana nharo pachedu vamwe vari kuti kuno ndokwatinofana kuti tiita development vamwe vachiti uko
sandonya ipana muntu ngoradi atisi kuyasuwira kuti kweli kwacho ndikupi inyaya iyi maonero angu andiri kuita inokurisa diki asi nyaya itoripo ndeyekuti ivo pachavo vatori nedivision sematauro amaitwa kuti kuno zviriko uko zviriko ndozvakaoma kugara pabhaundari zvakunoita itori kutogara pabhaundari kutotsva kudumbu zvese nekumusana kwayo saka nyaya ndiri kuona inini iripo ndeyekuti maitofanira kukumbirirwa kuti pane zvinhu zvakaita sekuti kunzvimbe kure kwenyu ndokwamunoti kure anditika kunzvimbe ndokwamunoti kure pazvinhu zvese kuno kutori kudhuzi kuti kana kuchiitwa zvinhu hazvigonero tinobva kure mutibatsiro tiite iri mari asaita ari mari zokwezi kuti mubope mombe kuendesa zvichiinda kunzvimbe kwakaoma ndokure kuti vaigona kutochemana nani navo nokuti vari kuno vanenge vachitarisira pamwe vana vakatowanda kuchikoro vatori venyimi vepenyimimi nekwazatanabaimbai tichitarisa vana vakawanda pachikoro tikatarisa mabhuku anotoshanda zvine simba semufuti renyiro rero nezatanambaimbai ndo anogona kunge achitoshanda futi zvitori nesimba ari kure chinoita kuti mushande ndechekuti munotoona kuti zvikafa izvi zvakomana kuti tiende kure zvakaoma saka kuti tiparegere ipapapo kana tikuti torai kuhwani kwekukupaiwo kwacho hamenawo mambo asi kukupai chai kuti kana ndiri zero nditi tendai kwakati ndoona zvakaoma wezi unoyatoshaya wezi ndinoita vana zvapotaurwa nomwe kuti ini ndogona kutoshinga kuti vana vangu vari kuenda inyaya yegeneration yakuchinja kudhara generation isi inini panapa ndakakura ndichienda kuzvafungu ndokwandaitoenda padhuze papari vanhu vaitobira kuenda pamakanda asi isu takafamba kuendawo vana vedu pageneration iyo primary yese yemazatanabaimba yaenda vachitosiya primary pane nyaya yekuona distance nechii generation yatakubereka zvine zvakutotsvaga zviri padhuze saka muchapedzera maona kuti vana venyu vamuri kutobereka vakaenda kunodzidza kwaya havachatodi kuti vana vavadzidze ikoko vanototi ngauye pachikora vachatopedzera vati akutoda chikoro chedu futi padhuze muya kudhuze kuirrigation ukaita chikoro ikoko imimi voti mune muri patambo kuti uko muri kudiwa pachikoro chiri padhuze kuti muri kudiwa saka kupazova ipapo panoti netse pakuda mambo kati muzvitimbo mandambonzwa apa ngotaura nevava ka vanzi izvo inini ndinowana wangu vari kumakarara ndakandobhadhara $500 yangu ikoko hakuna village yakaenda ikoko saka chidimbu chavari kuda kuwedza kuti kana paine vana vari pachigora shandai nevabereka vana vari pachigora movapa basa ravo revana vavo kuti imimi ndimuna vana vari pachigora zvonga tina vana vaenda kwari kwezawo even vani vamazanambaimbai hatiendi kwari kwezawo noita basa vane ikoko ndo vanopuwa basa ravo zvakuenda nevanhu vanogara mumiri kuti mabhuku ari mudhuze macho kana vada kuforoma zvina vanhu vabva kumavhireji uko wangani wanga we20 bhuku diki nderani chiuya mupfekere mubhuku iri muforomu zvina zvinodiwa panapa ndo pane shora ine vava kumwe kwacho kuti zvadii zvimire nemunhu mumwe chete pakuzviitira zvinhu zvake because mavhireji aapiswa kunekoko kwete papamusoro muchiri ipapo tinobva tipfuura vakati vakapinda handiti vanopinda zveshuwa mwana zita rinonyorwa ka kuti Israel Baimbai ndiye akauya achiforoma zvidhina akapinda mubhuku rekwakati mwana waDavis Nyika ozoti chikoro chatopera kuwakwa obva atanga kuti akuya kuchikoro paapoka tobva tati aiwe toda joining fee handiti zvinozobuda here kunzwa kuti chikoro chemuarea muzukuru wenyu mimi ari kunzi anoda joining fee tiringotaura pabhaundari chete apa kana kuti nazatanambaimba chete pana tichiringodzi tiridirwa joining fee vamwe vese mumhiri maronzi aiwa pinda ini makasununguka pachigora ikuti muri ya kana wa mutemo wechikoro unogona kudzika wakadara utarisi kudurubhi kana pane joining fee unobva kwatiri tichiita kunge tiri kumusana development zveshora yataura apa handiti tiri pachikora tisi ini tisi tine vana vakatanga kufara sekondari
kwedu kuvillage tatiri inini namasekurity pakanzi zvidhina zvekutanga zvakataurwa 300 kamwana ndini ndakataurwa zvidhina 300 zvikenzi ndinoona kufunda ukoko tikavaka but zvakuita mandi zvekuti kune vamwe kumashure kwa mwana ubvisa wakuti nhasi vakudiwa zvidhina ane mwana aripo ochiti ndatichibatanei tese ko kumashure kuya maimborambirei vangu saka isi tiri kuudza kana une mhou kwawaisa mwana wako uye zvine ndine mwana umwe ndasitoenda ndinari kunzvimbo ndisiye ndinari papesa ndakatobvisa $30 yewako kuti mwana wangu haana kuwaka papesa chikoro ichi tinochida but pane mapractical subject vanoda mwana wangu asipo but kutotanga kutowaka ipapo ndizvo nekutotanga kudonaita zvidhina izvo kuti chikoro chedu chiwaka ende nanhasi tiri tisingati kuti chidunhu saka tiri kungoti dai zve1A kana kuti zvimamwe mumavillage ane mwana ari kuenda ipapo sezvakatanga fimweto village lero ane mwana aripo ende anobhadhara zvekudiwa aiwa mira nhasi mari makudaro chanya kurwadza ichi pisapa maimboita makanyarara tichivaka chikoro chiya tikapera nhasi chanya kurwadza ichi kuti maikwa mabvunze kuti isusu tanyanya kuti tiri kushanda uku tiri kushanda ngonyesei maidi kuuya mbambe zvazvarwana vati pekutanga pamai vana vachiuya papa vaidhidhira vari individual vachikuda zvavataura ndo vakabvisa zvidhina nemamwe vavo vanga vachira vakabvisa zvidhina vaitoramba vaiti hadina vana varipo ndopavanojekesa kuti zvino manje vanhu vakuti ngatichitai pamwe chete takuti aiwa ngatiita zvatangoita zviya makuramba sei zvatangoita vana vangu ndirikondirika nhasi mauri ngachibatanai sei ndozvaiitika musingazivi kuti vaibvisa vegava saka vakuenedzera kuti ngachibvisai bhuku rese ndozvavakuramba aiwa isi ngatingoita zvatangoita vane vana vari kungavadi ngavabvisi ndozvavari kujekesera ndozvataingoitazve pamusoro nyaya iripo pamusoro imambo nyaya iripo tingangoti zviri kutendera tinaenda kuda kuwanda vana 3/4 yese 1A yese inofunda pachikora isusu haisi fenzi time yekuchaya zvitina apa takatobva tikachaya futi apa pane zvakachaiwa paya takabatana handitika izvi zvimwe zvindikade kutaura zvekuwanda nemunhu zvekuda kutsekedza kuda kudhivhaidha vana kuti ndevanhingi ndevanhingi tagara tiri kusenza pachigora chichemo chedu chatataura chaachingori simple chekuti uko kuri hatingashandei kufungani kuiri noti kuya kunotodhivhaidhana kuti masikana une vana vako ita wega iyo 3/4 yese yevana vari pachigora vangumwa hapo vamwe varipo saka tinosvika rini chida takadambuka village kana tava pane chichemo ngatise chichemo chedu zviri zvachiri tobatsirwa chiri zvachiri chekuti tiri pabhodha nemawazi toiswa padhuze pacho kwete kudhivhaidhana munhu musoro wemambo pamusoro ichi shoko richibva kuchikoro rakati musha village ngaruye nezvidhina azvanzi munhu ane mwana aripo uya nezvidhina pa handiti zvakatosiyana kuzi mwana ane mwana ari pachikoro uya nezvakati village ngaruye nezvidhina rifollow zvidhina full stop pamusoro imambo ndakuwirana nangoti pakutanga shuwa kana kuti wakabhebhulomuri tikatora tikada zvese chiwaka zvinhu zvina tichitoita zvataini mwanangu ana primary anambodzapachipa-primary kurana pasekondari nangodzidza ipapo kudzidza vanangu ndi kutobhadhira maschool fees yayo nemabuilding fund toda ndi kutobhadhira kuti kuromsori ndikudiwa zve kuromsori kuwadha nambura paneza zvino kuklinika tisatambura kwese kuda mari izvozvo kuda 50 years hatisatira kwavo hatinaatikomplaine kuti hatisi kuda hatisi kuramba nekuti mambo vati ichingorevade ndidevelopa wadhenyu ndiri 100% setire kuti nyangwe ndakarara usiku ndigumira kuti mari gwadhiri ngaiuye handisi kuzviramba asi ndana kuti izvo zvinati ndikuti kuchikora kwanga ndikubhadhira kuti kwedza kundodza vanangu kwedza primary kuti wakwedza izvo ndikubhadhira ndikubhadhira zvidhina school fees ndikubhadhira ndikudiwa pachigura handina anything chikuita mwanangu asi ipapo asi kuti ipapo ndakuchinzi chiubva ku1A ndindure 5,000 bricks dzandisina dzekuti kondosenzera uko ndikuisa 5,000 zvakuti mwanangu asina kuenda chinguru apedze kuti village
Sanda kuna mambo chinoita manje ndiraiti panzokete zvinhu zvazvakaita izvi chinhu chinonzi development kana chitorarama kudai so kana tiri kumamisha kuno zvakatooma nenyaya yekuti iwe nyika iwe handiti uri kushanda pachigora uchishanda pabanda nyenje uchishanda kuzvapondo wakapedzisira kuendesa mwana rini handitoziva handina kamwana saka chinhu chinonzi development chakaoma vana vari kuenda pachigora vanobva mazata nambaimbai havasviki vana 20 havapfuuri 20 pasekondari handiti vasingapfuuri 20 bhuku rekwazata nambaimbai vanhu varimo vanogona kusvika kuma70 chakuti handiti kana kupfuura vanhu ivavo vese vari kunoshanda kuva nemwana nekusava nemwana vari kushanda uku woshanda futi eg kune clinic handinoziva nonzi clinic dzatotaura maklinika ini ndiri mupostori waJohani Marange ini handitoendi kuchipatara but ndiri kutobhadhara mari yekukliniki kuda nekusadii nekusada kukanzi zvidhina nezviri kudiwa zvidhina ndiri kutodii futi ndiri kubhadhara kune munhu ane mota handiti asingatogari kuno kumusha handiti inini handina mota ndoswera ndiri muno muraini muno handiti ndinotoenda musi wefriday ndinogadzira rodhu handina yangu ichambofamba mupi imomo vaya vachauya nemota dzavo tondisiya kuti murodhi achipfuura asi ndini ndagadzirwachi rodhi saka kana chitaura zvedevelopment dambudziko ratakaita imimi nesu tutaura tiri panapa nofunga tiri panapa tisu tiri pamugano saka tori pamahwani pekuti unototsva kudumbu nekumusana nangwe inini vana vangu inini kutaura kuno varudzidza pabanda nyendi vana vangu inini varudzidza pabanda nyendi but vana vezata nambaimbai vatotaura ini nditori sabhuku mbaimbai wacho nditosumuka futi pamberi pevanhu ndichiti zvodi hatiendesei zvinhu uvi ukanzi kuridiwa development nditoripi futi ndiriko saka nyaya yekuti tikada kupinza kuti inini mwana wangu ari kwakati iyoyo ngatiisiye kuti mwana wangu arudzidza kwakati ikoko fees haisi yanzibhadharira mwana wangu mwana wangu hapana yes chanzi bhadharai development yes zvinhu zvakasiyana zvinhu tazvinzwisisa zvamuri kutaura asi dambudziko riripo nderekudai chatazvichikumbirira manisai kana taakunzobvisai zvidhina kunzvimbe ndopata tichiti tichiregera ukoko tipiwo simba rekuregera ukoko kana tichidhivheropa pachigora tochiita pachigora kwete kuti ndikaita kunzi kunzvimbe uku ndosunga futi ndondomirudza ndoenda kunasadi mwari amuregeri such munokumbirirwa handiti kuti zvisachiwandise hazvinoti hamubhadharipa uko hazvinoti hamubhadharipa munotobhadhara asi munochikumbirirwa kuti zvisachiwandise tiri kutsva kudumbu rekumusana handiti asi mukati toda kubhadhara ku1 isusu takatombonetsana nyaya yo takanga tichitonetsawo nayo kuti hei pachikora hakusi kwedubo vanhu vasvika pachigora so ukaona vana vanobira vachikanda pabridge unoona vachibira kudai unoyatsongoona kuti ndokuri kuenda vana vese but inini ndikatadza kuendesa mwana wangu ndichiti aendo asi mwana wangu handiri kubereka iyeyo akagara munomu achada kuendesa mwana waka saka isusu vabereki tisi tinoisa chisungo futi tisitoenda macommittee member isusu gore rinotera nendine pfungwa yekuti zvoni vanhu vakaramba kuuya kushanda panapa ndindoisa point yekuti zvoni vana vese ngavaite vabhadhare joining fee ari kuuya panapa asiri akamboita chinhu pano tisi toitaura vabereki tobva taisimbisa saka muchazoona muzukuru wenyu imi muchigara naye ndimune muchigara nemuzukuru bhozi baba vacho havagari naye muchigara nemuzukuru vanzi uyu mubereki wake uyu haana kushanda pano ngaise joining fee zvakuita kunge chikoro chekumusha chiya chashata futi kana kuti zvakunge zvanangana nemi chete amen ikaiwatauriwa kupedzisira tinzwe pane zvakasiyana nezviri kutaurwa nevamwe ndandoda kudzokorora hangu pakutaura vanhu pekuti mwana kana achienda pachikoro iko zvinezvi mukuona kuti pada chingangowe chikoro chechigora chega chisingabhadharisi joining fee ndakaenda ndichida mutsvagira mwana wangu nzvimbo pamutu weshira
panotori nemari yekuti wamwe wachibhadhira ma110 iwe unodzibhadhira 150 nekuda kwekuti wabereka wana mbodhivhelopa papi panapa. Chimwe chinhu chiri kutaurika hacho chekuti vanhu vari kuti tiri uku. Inini ndandiri kungoti sinzi isusu tati mambo wedu vari vamwe chete handitika tiri mumawodziwa ari 2 waingoti pasaidi rekuti wakomana ini ndandiri kufungidzira kuti mukashanda makadai so zvinogona kutiitira zvakanaka. Inini ndo shwiro yangu kana kuti mauriro ataita ndisingarebesi noda kwekuti saidi uku ikozvo zvikurudiwa mari dziriko nyadeka kuti tikada kuti tirege kubhadhira zvinhu zvinonzi mimi hamuna kubvisa chinhu chakati chache saka mainputs hamusikuwana kana kuti chakati hamusikuita yai kuno mutasungwa toendeswa kana kwachinamira saka zvinhu zviri kutiomera kunoku ndosaka tataura tichiti pamboda kubuda shoko rekuti ane mwana nenhau yekuti umwe neumwe pane mwana wake izvozvizvi anonobhadhara zviripo saka zviri kuti ukweni ndiri kubhadhara nebuilding fund nechinechi zvese zvidhina zviri kudiwa kumakliniki nechinechi kunoku of course iri imwe wadi ndobhadhara futi izvo zviri kudiwa zvacho ipapo saka ipapo ndokuuya kwatatangoita ubedzi tichiti mambo taita sei taremera ngati ndo mashoko angu mambo marinzwa iri kuchemwa nemuriwa wachitaura munhu mwana ndiweni ndimuri pakati nepakati pfungwa dzenyu dziri pamuri ipo pamuri ipapo iwe muchiona kuti chikoro ichi mungachivake mwakaita sei because ndimakaenda pakati nepakati saka toda kubatsirana nemutindo pfungwa dzenyu. pamusoro ishe pamusoro machinda inini inini ndandiri kufungidzira kuti pada sekukura kwatikangoitawo isusu takadzidza papuraimary pachigura kubva tichikura asi inini ndichiri kurangarira kuti tichibhadharwa zvidhina ichinzunzidzai zvidhina 15 mwana achidaidzirwa zita achienda muklasi mwana achidaidzirwa zita achienda muklasi ndo zvataimboona mabhadharwa aitwa zvidhina kubva kumashure saka isusu tatiri kuti kubatsirwa kwandaichida ndikokuti even ringave dhibhi chairo chairo kunoku kudhibhi munhu anongobhadhira mutero anobhadhira zvinodiwa padhibhi anocheredzera mvura anoita sei anouya akazvimirira individual nemombe dzake sekuuya kwataichingoita ndatenda saka muri kuti chinhu munoda kurarama sei pamusoro saka makapinda kurarama sei ini ndandiri kufungidzira pfungwa yangu mararamiro atachida kuita nekuonawo kwangu mama ndeyekuti taigona kuti isusu maservices ese anoitwa handitinga toita tiri kuwadhu zvinhu zvakaita sezvechikoro izvi nedhibhi zvinenge zvine maindividuals anouya ini ndine mombe dzangu kudanga handiti ndinongoya ndichibhadhara mutero ndichiita sei zvese zvinodiwa padhibhi maservices ndoita pachikoro kana ndine mwana ari ipapo ndoya ndichiita maservices ari kudiwa kana kuri kupuraimary kune vana vangu ndizvozvo kusekondari kana ndisina ndinoitisa maservices kune mwana kwaari kudzidza ikoko because zvese zvine ichidiwa ikoko ndiye ndichibhadhara futi ndoupenyu hwavo kufungawo kwangu mama iwewe zvinoremera iwewe wanda anditi umwe anoti handizvigoni izvo mese mabva kusaidi rimwe chete makatosiyana ipapa ndiwe ungoida kubhadhara chii ini ndandiri kuti pamusoro imambo pamusoro imambo pamusoro ishe madare ini ndandiri kuti pane zvinodiwa pane mwana wangu ndosobhadhara kana mwana wakati pachikora apeda zvidhina ndoisa zvidhina zvangu ipapo ndofungwa indatine mambo saka iko kwamuri ku one side iyo yese makatosiyana mukuwirirana here zvamuri kuda izvozvo pamusoro imambo pamusoro vadare paita nyaya dzekuti ini pane ane mwana ari pachikora ari kuti village rese ngati tinosapota mwana wangu ndo pari kunetsa ipapo kuti vane mwana wasi pachikora kuti ngati tibhadhire kune mwana wedu ne mwana ari pachikora wese munhu akuti ngati pachikora tese ndo pari kuti akira chedu ipapo kuti ndichauya newe ipapo pauri pako
mwana wangu ndakuna ndiri 1. Saka muri kufunga kuti iwewe uri kuda zvekubhadhara sei, zviri kutaura here vari kuwirirana iwo kana kuti uri kuwirirana navo? Ndiri kuwirirana natenga. Uri kuwirirana mafoni vane mafoni kana unogara makuda manodzimira panze mafoni haasi kutombodiwa mamwe. Saka ini mafunga zvekuti chikoro ngachimire nemubereki. Yes. Chisabve uko chichiuya kombe. Zveuku kuzvigara zviro. Ndizvozvo. Zveuku zvimire zviri zvese. Ndizvozvo. Imimi kubva kwamaita mese makabatana here zvekuti ndezvamutuda. Vataura sinzai maoko endichokora. 1 2 Mamba watoenga vari muwirirana here kuwirirana hanzi mune pfungwa imwe chete yataurwa navo vari kuwirirana navo vasumudza ruoko vasiri kuwirirana navo vasumudza ruoko. kuwirirana kuti isipoti azvimirega pachikora pane mwana wake sumdzai maoko vari kuti village rese ngauri zvikoro madhini apa sumdzai maoko. Vana vai7 apa kune 4 waita zvakafanana, kune 3 waenda wapedzisira i4 watanga i3. Pane vatoti ndokutaura kuti uwedzere ukumbira kuti muwedzere pamusoro inzwaika varume ndonyaya tambokutaurira nayo ka inoda iwewe handiti inoda ava ndiyo yamunoda, inoda inini, inoda ava pamwa. Saka neapa hamusi kutowirirana asi mese muri kubva kuchikora handiti. Saka neimi pfungwa dzenyu menoda kuti zviite sei, mudhivhaidhane sei? Pamusoro imambo, pamusoro ishe, pamusoro makurukudesa. Inini nyaya iri papa nyaya chafunga kuti haikuri kusvika panapa. Nyaya yatinayo yanga iri nyaya yedevelopment yechikoro. Kana tichitaura nenyaya yedevelopment, inini handisina mwana ari papa kana muzvikoro. Ati chandasumudzira rwo kuti ndikusapota kuti chikoro ichiwakwe. Inyaya yekuti ndinoda kuti vachazouya mumashure ndovachange vari pachikoro. Saka tiri kuti nyaya yedevelopment dai taipatsanura isapinde mune maindividual ekuti uyu mwana wangu ari kuita zvakati because haasi papi. Kana iri nyaya yedevelopment ngatizvitore sekuda kudhevelopa mwana kwacho ikoko tongodhevelopa ikoko. I'm sure zvinopfuura development inopfuura irabi iripo. Development chinhu chinongoya chichena. Nangu ndizvo zvatiri kufunga inini. tinotenda pamusoro imambo ndofunga ndakateerera ndanonoka kusvika. Nyaya yedu ikadzokera panyaya yekuti tiri kutarisa development yemunzvimbo. Chikoro havasi wana, chikoro ndechedu chekwazambuko. Pane mataurirwo ari kuitwa pamunonzwa pachinzi nyika inowakwa newene wayo paya. Ndisu waridzi wenyika, ndisu waridzi wenzvimbo. Chikoro ndechemachiduku, chiri padhuze nemunhu wese, bhiti mwana wako ari kudzidza kupi, but chikoro ziva kuti ndechedu. Pane pamuri kukanganisa pekuti hanzi panoenda mwana kuchikoro. Mwana wese kana ari pachikoro nyangwe uri mubereki, pakaenda mwana ari munyukama unondobhadhara mari yakasiyana newamwe. Asi hazvisi kureva kuti uri kubhadhariswa joining fee. Inyaya yekuti mwana ari kuuya ipapo munyowani. Muzvibate izvozvo pazvikoro zvese. Nyangwe uine wana 10 vari kudzidza pachikoro, paunoendesa wechi11 anogona kubhadhara mari yakasiyana newanga wagara wari chi. Haisi nyaya yekunzi uri kunzi baiwewe wanga uri mubereki usingaiti zvakati. Saka nyaya yekudhevelopa chikoro hainei nekuti
mangwana uchazonzi pauchada kuzoendesawo mwana wako. Dai zvakadaroka tinodai tisina kudzidza pazvikoro zvakadhivhelopiwa nevamwe. Saka pfungwa taida kuti dai wabereki tese taisa misoro pamwe chete timbobvisa pfungwa dziri selfish. Otherwise chiri kuita kuti mutize pachigora inyaya yekuti hamusi kupa developer ende moendesa uko neuko. Asi torai chigora chiri chikoro chiri munzvimbo menyu chekuti ndoda kuasosietwa nechigora chakanaka, chikoro chakanaka. Kana madaro pakaitwa chisungo chemuvhileji kuti nyangwe wane bhoho rako pamba pako uchigona kuchizvicherera bhoho, asi poitwa chisungo chemuvhileji kuti panewo dzimwe chembere nevamwe vasingagoni, pane katsime karapo ende tinokadhivhelopa. Kubatana ndo kwakanaka, kwete kupatsanurana kuti indazoita mari. Vamwe vano vari kumabhodhingi, vamwe vano vari kubhoera, vamwe vano vari kupi nechi. Asi nzvimbo idzodzo muchaona kuti vamwe vemubhoera vatoka vanenge vasina vana vanodzidza ipapo, asi vanopa developer. Why? Vanoziva kuti inzvimbo yavo yavari kudhivhelopa. Saka pfungwa dzatoda kuti muitemeseka ndedzekutora kusatarisa kuti uyu ari kudzidza ane mwana waripo, uyu anechi. Because patiri kubereka vana nechi, pane umwe achauya achati muzukuru wako kana chi, tisaite pfungwa dzekuti chizviita iwewe nekuti ndiwe wane mwana wako. Chikoro ndechedu. Kana paine zvingatokumbirwe kuti ndabatikana, vanhu vasaite chikabhau chekuunganidzana kuti ngatirambe takawanda. Pfungwa inenge yauya yedevelopment. Zvakanaka kuti timbobvumirana kuti yende tinodhivhelopa. Kana maremerwa mokumbira nyaya yekuti zvinotamboremerwa nekuda kwechikonzero chekuti ndandiri kuenda uko, asi kwete kuti handitodi kundodhivhelopa because handina mwana aripo achazoya. Ko pamuchazoita mwana anenge apo mukaona chikoro chadonha zvachose, ndo zvatiri kuda iyo. Saka pfungwa dzedu ngatisiyei pfungwa dzakasviba, especially kuvanhu vari kuti nekuti hatina wana, haisi reason yakanaka iyo. Because imi pamuri kudzidza iye zvino izvika pakadhivhelopiwa nevamwe pasina wana wanga waripo, asi vanhu iwavo kavakasacrifice for you. Let's sacrifice zvinhu zvedu. Kana maremerwa kumbirai zvakanaka, kwete kudivhaidana. Thank you. Right. Mashoko akatsanangura pamusoro mashoko akatsanangura mashoko akapfecheruka pano. Chakauya pano kukumbira mambo kuti tine mwana ari kunzvimbo, wagona kutaura nawo aripo ati release kuti iyo 1A iri kusenzo kwakadai. Hatina kuti hatikutoka pachikoro, tokunga ndinda tombotaita kuti tisi takatanga kunza chidina. But kana kwawo kuti takusungo mambo tati mambo ndo mukuru kwese, vanogona kuzonotaura nawo kuti ava zvaruku wasiye mune izvi kuti wasenzere apa. Tiri kuti tiri kuremerwa kuira, hatina kuti tisikuda kuramba kwese tiri turiko. Saka chatiri kukumbira ndekuti tione ruti rumwe chete rwatinodhivhelopa. Ndo mashoko atina wewe. Muruda kupindura here kana kuti muda kuwedzera? Ndoda kutaura zvinhu zvandinoda kutaura. Pamusoro imambo, pamusoro yevadani. Nyaya iripo ka, tingange tichida kutendedza mbomusoro. Kaenda kuwadhi chayiko yatiri kuti 1 yacho, 1 yakatosvika kuti hatiparticipe zvakakwana. Mazvinhu hatisaka tikada kuda pachinzvenga kuti ukanzi development zvitinazvo clinical nemari dzodiwa teshe ngodai kure kwacho neskwati ndowadini kuno kwacho kwati kudhuze kune mombe dzedu nechi takuda kunzvenga development saka kuti maonero andandichiita alright, regai avo vataura avo vane chichemo chawaisa chawakundira imbomirai mbijana avo vane chichemo chawaisa chekuti tokumbirawo kuti mambo ndewe munhu wese. Wazopota wachiti kana paine kunzvimbe kwakuda kudhivhelopiwa woti imbomirai. Zvandinoona ndezvekuti handifungi kuti pari kunzi uyai muforome pane vanhu vangati muri kunzi uyai muforome zvidhina, musawa muri kuforoma zvidhina kana kugadzirisa zvidhina
Chigora mobva manzi futi matonzi futi nevanhu wekunzvimbe pane zvimwe zvinhu zvekuita kunge kuda kuhwanda nemunhu wekungotaura hedu idare guru kanoi panoda kuti titaure zvinhu chaizvo mona isusu tiri panapa togara kuHarare hatigari tirichi asi panoitwa development dzemunzvimbo zvese unenge uchibhadhara uchiita pane chikoro chevana vana vacho havadzidzi kuno wana pachikoro pedu rodhi dziri kugadzirwa here ende tinogadzira rodhi wakomana ende munogadzira kana usingatogadziriwo wotopa vanhu vari kugadzira rodhi chikafu vari kugadzira rodhi dzemunomu wai tichidaro ndo musha wedu wacho saka imimi kuti titi isusu pane nguva yekuti mambo anozonoti ari asi imimi kana paine zvekuti zvaita zuva 1 neawa 1 kubatsirwa kwamungaitwe namambo kuti muri kunzi uyai pachigora same day muise zvidhina 5000 muhamanzi futi nevanhu vekunzvimbe tiri kutokudai futi ipapapa mambo ndopo vanogona kukupai excuse yekuti aiwa ava vari kuita sei nhasi wambori pachigora kana kuti wambori kunzvimbe asi kana zvinhu izvi zvisiri kurana nguva imwe chete kusati kwaane zvimwe chatisi kuda ndechekuti mwana wangu mwana it takes a community kakukudza wana mwana hazoi munhu wani kungoti wangu mangwana muchazoona kuti wamuri kuti wangu iye anenge aripo pachigora apa pamwe achichengeta ezvinokwamuri kuti kuhwedza uva kune variko vari kutomuchengeta wasimborina nharo dzedevelopment dzekuti hatina vana variko kuhwedza kwamuri kudzidzisa imi asi wari kutoita chi asi imi manje ndimunenge kuti kwatiri moita nharo saka inini kana manzi masungwa kunzi uyai futi kunoku nhasi monzi uyai izvozvo ndo zvinganzi mambo chiita zvakamboitika here izvozvo kunzi kuchinzi kuri kudiwa 5000 mugawe nemaexample chaiwo here kunzi zvakamboitika kuti kuno kuchitodiwa kwachigora kana kuti kwanzi uyai tigadzire chakati ndakabva ndanzi futi uyai tigadzire chakati ndikabva ndashaya kuti ndoenda kupi zvakamboitika here kana kuti inyaya dzatiri kungofunga hedu todzibika kuti kusvikazodai ndozoita sei zvakamboitika here rakapera ini ndaitwa pamusoro yemapamusoro aya kurakapera ndanditori mwana aita form 4 kunzvimbo zvidhina zvepachikora zvakatanga kurakapera zvekunzvimbo uko ndakatomanirirwa kubhadhara nekuti ndowadi yako 500 zvitobhadhara mwana izvozvo saka ndopandi kuti zvinogona kuuya zvakadaro ende village automatically dai ndairiti ndibatsirewo 500 daiti ndione mwana ari kupi ari kunzvimbo haraindibatsire 500. Alright, but ma-authorities ekunzvimbe dai mambo wakati zvidhina zviri kuda kuenda toda kuteerera zviri kuitwa ezvezvi chaita kuti munzi kwachigora zvino zvinoratidza kuti pane rimwe simba rauya richiti kwachigora kuda development ngatiite development yechi dai kwakanzi ikoko kwamuri kutaura ikoko pamwe ndo zvichazoda kuzoitwa namambo kuti next time futi kana tawirirana kuti kwachigora kuri kunzaro kana kunzvimbe zvanzi futi kwakuda development yakati futi vanhu ngavangoenda futi chi vari wese otherwise ndo kutozvigadzirisa kungatoita sei ikoko kungatobatsire because indoda kuti tibvise nyaya yekuti mwana wangu kuti nekuti wangu ari kwakati uyu wangu ari kwakati saka muchazoguma musisina pamwe pasisina kana ane mwana ari kuzvikoro zvese izvi asi development haimiri mubhukumeni ende pachikoro hamugoni kurega kudaidzwa kuti uyai muita sei maita sababa warapa wari kuti handichisina kana mwana ari kuenda kupi kuchikoro mese muchaguma makura musisina asi muchanzwa nyaya dzedevelopment dzicharamba dzichiuya pachikoro panoda kugadzirwa village rakati muri kudiwa kunzi endai nezvidhina muchaguma mafurirana mese kuti isu hatina kana sendi ratinoendesa because hapana ane mwana ari zvakanaka here riri village riri munzvimbo ndikungona kunge takutemesana musoro yeisina vakomana sabhuku wacho kana takauda itika ndikatanga pameeting ndinoda sabhuku kuda zvidhina zvakati saka ndikona sabhuku ati masabhuku ndeyava ndinokuta kuti nini handina mwana ari kuenda ipapo saka nasabhuku akadaro mandikuvillage nobva rafa sabhuku riro ziso ramambo ndino ringadaro ngatanga kuya richiro riri rega kuti mambo chakati nhasi abata kuti atiwane vanhu vake mabhawangu vakuti kudini manje kuti ziso rangu ndiri kutaura kuti ita zvidhina apa gore rapera paitwa zvidhina 2000 hamuna kuunda village apa ndiri kunyemba here makanzi hapana nhasi tati zvidhina 5000 matinoona mambo saka ndakataura ina hazvina basa
ndatumwa namambo kuti da zvakati iwe ndikampindura mamutumbu ngati zvina basa andinona mambo kuti sabhuku ari kuramba saka kuramba nesabhuku havasi vanhu baba saka takati mwoyo imimi dai papaika pamwe maito munyarare hachimungogumbata wanzu kutongwa nevamwe. Nyaya yacho iri kuitika ndeyekuti ini vani muri kuona mazera edu kuti hatisina kana vanonzi vana vanofunda zvikoro, vamwe wacho vakatogara imuno mumabhenji, hatisina kana vazukuru vari kufunda zvikoro. Asi izvo zvese zviri kutotaurwa zvataurwa kunzi panonzi zvese haugone kuzvirega kuzvibvisa pakana zvinzi ibhuku rekwakati kana kuti munhu chatikuda zvakati chinobvisa chiendesa. Inini kazhinji pazuva ndiri pambapa ndikutoona vana vanogona kusvika 5 ndinonetinakidzwa wangu vamwe vachiti kana vapa chikoro kuti ini mwana wangu zvese ndinomuitira ini wari kuuya nezvitsapo zvakada vaiti kukumbirawo ndoo yekundoisa kuchikoro ndoti endai kudangawo wendochera wega woendai nawo yakadaro. Asi ndisina kana anonzi muzukuru anoenda kuchikoro endai. Saka ndo mweya wanzi ngatingozara ine mweya wekungoti indi kunyatoshaya kuti zvinopa zvingagadzirwe nekuti idi wakakuti wakaenda kunzvimbo kuti musakubhadhari musashandisa varume ava maakutoshaya zvinhu. Asi imi mega kana muri madisi taakubva kunzvimbe kwatata kumbogara tigarire edu kuno kuchikora diki uko munobva masiyiwa. Kana mishanya iri uko ka chibvumai kutsva uku nekuku munozvikanganisa nekuti yese tinonzvimbo kuti munopedzera maakunzi awo hatishande nawo. Musanyanye kuremerwa maakusvika chirongwa chokutsika maakusvika payadi. No, mwoyo mataura zvakanaka. Saka nofunga nyaya yacho pekutanga akamwoyo yanga isina kunyatsojeka. Kana kuri kuti imimi makatumwa namambo kunzi mutaurire village mukasvitsa kuna sabhuku kuti sabhuku vanhu wako vanofanirwa kuuya nezvidhina 5,000 apakapa. Hamuna kuti imimi munhu ane mwana ari kudzidza apa. Saka andobika nyaya yekuti isu hatina wana ari kurwa nemi manje ndisabhuku. Saka ndiye andobika ende after abika nyaya yake abva aorganiza wanhu waaorganiza kubva adivhaidha vanhu muvillage. Kwakubva aorganiza kadare kake kauya nako wese vari kusimudzwa vachiti isu tine wana takadai so takadai vanhu wake havo vanhu wandogadzira. Saka anoda kugadziriswa ka ndisabhuku. Vamwe mese mimi manga musingazivi zvazvichiitika asi asingateereri ateererai munhu mese muri munomuka asingateereri kuti zvaanenge atumwa because nyaya dzese idzi dzinoshanda nemaauthorities ka iye kana sabhuku mambomuteerera imimi iye asingateereri wakuru vari pamusoro pake. Zvazvinoreva ndezvekuti imimi naiye aumwe munhu atori umwe musoro anogona kutangawo tumwe tuntwani twake ende in future sabhuku izvezva handifungi kuti muchagona kupindura manje nemi sabhuku. Kana mungagone kuzotaura nyaya dzenyu kaiminika I think mofanirwa kutanga kutaura kuna isha akambotaura nemi uyo mozoti futi kuna mambo mozodzoka because dai zvazviri kuzikanwa kuti ndo mamiriro enyaya ikai yaisambotenderedza vanhu kuwaste time yese yanga ichiitwa kuti iwe taura iwe because munoguma madivhaidha vanhu vari mubhuku vakarwisana ka but ari sabhuku ari kudivhaidha chi vanhu. Saka munhu haifanirwa kugariwa naye kudaidza because pamakaita dare redevelopment makadaidza masabhuku waitina sabhuku 1 yezvezvo amwe masabhuku asina kuuya which means uyu ndiye akaenda akanochinja zvamamutuma akataura nepamwe abva awirirana nevanhu 1 asi dai ende ndosaka muri kuona varume vari kuda kuzama kutaura zvedevelopment but havangateererwi nevanhu kapana sabhuku. Muri kutaurei nevanhu vakatoorganizwa uyu adzokera kumusha anonzi unoda kuzvitani. Saka gadzirisai sabhuku wenyu inhadza wedzi kana sabhuku akuzokuteererai uyuka ndo chichaita kuti vanhu havabvume kuuya kudevelopment. Kana sabhuku asati akuteererai uyu hapana development inoita. Ndo zvamufanirwa kugadzirisa iye zvinezvi kwete kuswera muchiti vanhu simudzai maoko taurai avo vanhu vakaita matara akawanda imi musiko imi. Saka imbodhilai nasabhuku monzwa chiri kumurwadza iye sabhuku ndiye aifanirwa kutaura nyaya dzake dzese dzotogadziriswa oenda ane nyaya dzakapolishiwa but usauye nezvinhu kunokuka iwe waorganiza vanhu because pfungwa dzauinadzo idzodzo idzoka
waifanirwa kudzibvunza ishe muchikutaurirana, kwete mudare wane vanhu wese avo. In other words, waenda kundoorganiza vanhu wekumukira ishe akakuita sei, akakutuma, wodzoka muno futi woda kuratidza vanhu kuti ini tarisai ndatone 1/3 yangu inonditera isingadi zvamakataura. Hatisi kumbotaura zvekumusha kwenyu apa, but nyaya tiri kutaura ndeyekuti zvamakataura imimi mambo naishe hazvidiwi kunzvimbo kwangu. Ende inini wacho ndini ndiri pamberi, because masimudza kwenyu kuti ini handisi kubvuma development, because vana vangu havazichi dai kuri kuti watoti inini uri kuya nechichemo kuti vari kundirambira asi ndinoda development, taikubatsira, but zvino izvi tinokubatsira sei? Ndiwo uri kutorwisana namambo wacho naishe wacho kuti izvi zvamuri kuda handisi kuzviita sei, handisi kuzvida. Saka in other words, Sabhuku iye zvino izvi I think imune nguva yekusangana naishe akawanda muchitaura nyaya dzenyu, kana zviri zvichemo kana zviri chi, kana muchizouya imi paina ari kukunetsai, taida kuti muuye muchiti uyu ndiye akandirambira, kwete kuti mubva mati akurambirai ari ngora nemi matochinjawo kuita ngora futi. Izvozvo izvo manje handifungi kuti wari maishani Sabhuku, wari maishani awo Sabhuku wavo ishe wavo. I think ndo kwavanofanirwa ndo kunofanirwa kundoperera nyaya dzenyu Sabhuku ikokoko, then mozodzoka kuno kana vanhu havakurambirai kwaishe Togwa mataura imi naishe Togwa, because nyaya munofanirwa kutitaura imi ndeyekuti ndiani chaiye ari kukurambirai. Asi kana muri kuramba imi saSabhuku muri 1 mobva mangotaura kuti inini nyaya dzedevelopment dzachoka handisi kudziita sei, then zvinobatsira dare rino iri zvakanaka. Regai mambo kana wandipedzisa upedza apana ndizvo yacho ndingotenderera vanhu vamwe pawane road asi makaiongorora paungoona iri paarea pacho saka inini ndoshaya kuti kana makaimisa kuti maimira kuti inopera yatangwa pabhedha inovatenderera ipapa haitambarari, inongotenderera musangana kuti paraundi yechipiri motoona kuti mwana wakoya ndiye ega aramba kudzoka pamusha zvichingodaro. Vanhu vapamwe chete vabva pamera vachidai ndo vanhu vacho. Saka ndiani vamuri kusiyira chikoro? Pana adamudzokorora kutaura kuti agadzira kana kuti haichadzokereki. Zvikoro zvakadai izvi mumisha medu ichokwadi kuti vane mhuri dzinenge dzichifunda pachikoro icho vane zvavanogaidza kuti pamwana matichas anoerenga vana vakuda zvidhina zvavo, vanoona kuti mwana ega ega anofanira kuuya nezvidhina zvakati, mwana ega ega anoda kuuya nezvidhina zvakati. Pane vari kufunda papi ipapo. Ava varuma pavabatirwa ndekuti vari pakati nepakati, kuno kuchigora ndokutori kudhuze, handiti handizve ndiko kudhuze, ouya kunzvimbo ndokwamuri chaiko. Sabhuku vari pano, chekutanga chaicho Sabhuku vari kudaira zvavo, but vakatobvisa mwana wavo muno kuendesa kuwedza. Muone kuti sanzu remuri kuzvirwa raSabhuku idzvene here, kubvisa mwana muno muzvikoro zvese zviri muno kukanda kuwedza. Imi mochiramba kubvisa vana venyu apa chikoro chofa ichi, hamuchapafarira apa village rese, asi popariko padhuze. Ndimi chete, but vana venyu vakati kurei vakatanga kuroora, vana vavo vanoda kuti vafunde padhuze. Saka unofanira kunge muchitosimudza chikoro chiri padhuze nemunhu, hatidiwo kunyepera.
Muri musiri pakati nepakati muine chenyu chamakatarisana nacho chikuru zvingadai zviri kuziva inapa muri kuti tikubvisei kunzvimbo kana kuti titi mambo wazokumirirai kunzvimbo ndowadhenyu chenyu chenyu kunoku kune chikoro chiri padhuze kwamuri ende mombe dzenyu futi dziri kutipa futi kupi kunoku zvese zviri zvenyu zvimbe pasina nyaya yese ino kwese muri kushandisa uku muriko makafanana nesu tiri ku 25 zvinezvi tine hospital iri mugomo mugano nazendera kana maibhoinzwa tese apa newe ku25 wacho tiri kuenda kovaka hospital iyo tese zvisinei nekuti tiri ku25 varikuuya kune imwe kune chimwe development asi varikuuya vachiisa zvitini saka dare rino rinotosaidhira development endai mutoisa musoro pamwe sabhuku taurai zvimwe kuvanhu kwete kutaura kuti imi muri kuisa mwana wenyu kuhwedza saka umwe noumwe ngaazivi kuri kuisa mwana we chikoro chenyu ndeichi chiri padhuze ichi kutoisa kuhwedza uko muri kutodzvarira mwana vachipadevelopa idokunogara kuisa kwenyu kuhwedza ndizvenyenya asi developa chikoro chenyu mwana wenyu akaroora haaisi mwana wake kuhwedza ipfungwa yenyu meka anoisa mwana pachikoro chiri padhuze plus pakanzi pari kuitwa program yekubayiwa vanhu majekiseni kana chikoro kaichi noshedhi inoshandiswa pari kuuya zvakati pana president anoda kuuya pachigora hamuzoti bandoenda kune mwana wangu because tiri kudevelopa nzvimbo iyi kai for vanhu even waenzi wasiri kunoku vanogona kuuya kuti nhasi ndo pari kubayirwa vana nhasi ndo pari kuitwa zvakati haisingori nyaya yekungoti chete panongoguma pachinzi ndepekudzidzira chikoro pane mafacilities akanaka aripo anogona kuitirwa even maelection kana mapolling station kana zvinoitirwa ipapo ipapa hazvizingori zvechikoro chete saka ngatidevelope nzvimbo yacho pamusoro imambo pamusoro eshe pamusoro emese hani mukona zandambokutaurirai panyaya dzenyu kuti dzimwe dzacho hadzingodi ungotaurwa sezvamakuita izvi imimi pamene muchiti mauya mune zvichemo tafunga kuti muri one side one aiwa vari kukumbira saka ndozati chikutaurirai paya kuti sabhuku development chaiyo haimbotarisirwi kunzi toda kuita kuti mwana wangu anoenda apa inotarisirwa mudunhu mawakagara zvakafanana nepachikoro kana usingadi kubhadhara mari yechikoro maticha achiti tipei mari dzechikoro dziya ticha anouya oenda asi munenge mungori munzvimbo meni munoda kudevelopa tinazatana mbaimbai wanoendesa vana pachigoro wanoendesa zvese ukiriniku saka ni development ikangotaurwa nasabhuku bedzi chitoitai zviri kudiwa apa tafunga kuti hatichangotaura 10 minutes ndozandaenda mbokurambira nyaya dzenyu kuti nyaya dzenyu idzi hadziiteve because ratorangira todarika avo vari kusaiduku avo vari kusaiduku munodzosera vanhu vari kunzi avo nyaya dzavo dzisina kuzotongwa zuva ranyuma watotora nguva yakutoda kuti ngirwane avo isikuzi waisa atati mambonga vachipedzisa nyaya vanhu vadisi vafange kana wazori nenyaya chaiyo wataurire procedure idare chaiyo wazoita kana wangoya kuti vari kugadziriswa chiwataurirai procedure idare ayo wazopinda wese wanenyu zvinyunyutoka chitaurirwai chiteererai motaurirwa procedure dzedare chaidzo mozoita zvokuti nguva yese inenge iri yenyu muchitaura maita procedure idare apa kwakuri kungogadziriswa asi panenge paakuonekwa kuti pane zvimwe hapasire chamuchasimudzira rokuba ateererai kabambo imimi sabhuku imimi no hamuigadzirisi panapa hatidaro muri sabhuku nasabhuku vanoshanda vanhu vanoshanda vese padevelopment muripo mese hamusiyaniba chini chindi chenyu
zvokuti ndisabhuku ndiye anoshanda ndichairman anoshanda handizvo vanhu vanoshanda vari vese. asi idzwai munzwe sabhuku toda kuti mubva mazviziva nachairman wari power iye zvino izvi hakuchisina pamutemo welocal government mumastructure elocal government iye zvino izvi hakuna chinonzi chairman. Mune minazvo zvimastructure zvenyu izvo zvichikudaro development painotangira kana sei kumaresettlement kwacho ikoko ndosaka muri kuona iye zvino izvi kuri kuimplementwa zvinhu zviri kuimplementwa zvokuti umo mese maakutongwa nemadzimambo maakutongwa nemasabhuku. Saka tikatonga dzimwe nyaya panapa wachikutungamirirai kukumisleadai wachiti tiri chairman hatigoni kudaro. Awa ngawatibatsire kana wanga wari chairman wane ruzivo wanoda development ngawabatsire zvinhu zvedevelopment muzoshanda nawo zvakanaka kwete kuti wauye wachiconfuse vanhu. Hazvidaro. Hatina structure yemulocal government ina chairman ina sabhuku ndo panotangira nyaya poenda pavillage head poenda pana headman pouya pana mambo handiti takutokwira zvakutoenda kumberi. Izvo zvanga zviriko kudhara but zvakaparadzwa. That's why pari kuitwa implementation yese yamuri kuona ichiitwa here. Asi hatizi kuwaramba asi ngawaadvise vanhu zvakanaka. Mama, chine chekutaura ikatobuda. Simukai